mwana wenyanzi murume handichamuda. Munoti kuti kumazvitambira ka murume mukadzi ati handichakuda. Tinozvitambira ishe. Asi ndine chichemo ipapo mushure maizvozvo before zuva ranhasi rejudgment ndine imwe nyaya ndakazosangana nayo. Neitsvaiwa yakazvimira angati tinorasa hwema. Tinorasa izvi toda kutarisa takatarisana nayo. Tinorasa hwema. Maminitsi edu anobva aipa zvokuipa zvinhu. Anzi handichakuda. Makaita vana mese? Mangani? Mwechete. Ava ndivo amai vako kana kuti munina wamai? Kurambana kwevasikana kwevakadzi nevarume ana amai chaivo havasi kumbotauriti because vanoziva kuti mabhasiketi akuya akasiyana siyana. Ndikutaura chokwadi akanaka kamwana uyu. Muri kuziva kuti vasikana vari kunzvimbo idzi varume mune mazita. Samuel ndaichitambudzika baba verendi vauya. Samuel ndaichitambudzika ndichifoti mwana wangu akudzingwa chikoro wekubhadhara chikoro adi auya. Samuel ndai wegrosari adi mune mazita. Iwe svika umpundirwa ubva waemerwa kuti ndandakatanga kudanana nenewe. That's bullshit. Hausi kudiwa unoda homwe yako. Svinudai varume. Mukurumbidzwa marumbidzwazve. Ezvizvi kana dani mumwe handada kupinda zvangu mairi. Uchachiona hana kwari kusvika. Akangorima munda iwoyu. Adhakwa nawo. Akutsvaga zvitsva. Anosara achisitambudzika ndiwe. Imi maudawo mabhasikiti nekuda mahusi akauya. Muchatambira mari imwe inoyera. Iwe gara pamba achakutsvaga. Kana wanga uchichengeta mudzimai sezvinoita vamwe vanhu vekwanyashanu vanochengeta madzimai. Anokutsvaga. Ndio mazimbiri imomo. Hatisiyo zvedu yatiri kupinda musanyori. Ndio mazimbiri imomo. Uyanobva kwanyakuzi. Uku utonosimba nemubhedha wemuriro. Unobva wasangana namai guru vasingade zvechihure iwe uchida chihure chatambura. Anyway, asiwedza tiri kutonga. Mwana wenyu rwendo rwapera. Kana rwapera kudai akawana anomuwana pagedhi apo akutotorwa zvake. Iwo kana waona pagedhi wakutotorwa. Asi panorambana munhu ane vana tesingade. Ndosaka tichimbokudziserai kumba kuti munyatsofunga kuti ndazvipira here. Zvino uyu marambiro waita murume une mwana mumwe chete. Zvinenge zvatakutodhauta kuti iye mwana iye pamuhasi wouyu. Apa waita. Vana ivavo muchatora mwana mamhepo achakupandukira. Wako wakabereka. Anokupandukira. Yakaita sei? Utano hwake. Pamusoro izvi. Chakaitika ndechekuti pamakabva pano makati tiende kuchipatara. Ndichibva ndamufonera ndikati nhasi mandi tanzitende kuchipatara. Uye akati handikwanisi kuti ndiende ndichakuudza zuva rekuti tiende. Ipapo haana zombondifonera akabva atondiblock. Asi mwana uyu ndewouyu here? Zvadaro akabva vari munomudare tibvunzire kuti mwana achirwara baba oti toda kuendesa mwana kuchipatara waamai oramba zvinoreve chii? Aiwa angakudenza achiti iwe bhadhara mari here kana kukudenza kwacho anenge achiratidza kuti mari ndinayo.
sadaro ufunge mwana kubereka nenyaya yekuchipatara waronge nenyaya yekuchipatara posi tatapiwa zuva rekuenda kuchipatara mese mamuchienda mese kurati maexpenses ese anga ari mumaoko meunhu mwana asi wounhu akandozosvika mukundiendera kumaintenance ndisati ndauya kujudgment izvezvi last month ndakabhadhira mari yemaintenance mari ndikanziti mukamurati sakapona zuva rinodya maintenance kwenguva refu kwakafa yakanyoreswa phone number dzaamai vake ndada kusenda mari namba ndakaona dzaamai vake dzisiri paecocash but padzimwe nhamba dzandakazosenda mari yemaintenance yemwana but mari yawaisa yarasika hadzisidzo nhamba ndikati tone foni yako but tatarisa nhamba ndikati hadzisidzo here nhamba dzawandipa namba dzikabuda sezvo ndikaenda futi kupolisi apana kumira yangu madzimai rarayana mega nekuti singwa dzotisotaura izvezvi ndakamubata nemunhu waari kugara naye boyfriend yaari kugara naye pano ndakaenda kwasabusi mbiri ndikanotaura nyaya yangu ndakaenda kwasabusi mbiri ndikanotaura nyaya yangu boyfriend yaari kugara nayo izvezvi ndaifanira kunge ndichiuya nayo mudare munomu takatoenda kumapurisa phone number ndapiwa dzemapurisa zvikanzikana zvanetsa tifoneri munhu waari kugara naye izvezvi before judgment mapurisa andipa nhamba ndokwatatiri kusvika murume wacho akafonerwa akauya akabvuma kuti chamari ndokubhadhira ndikati haundibhadhira svika ndaenda kwaishe nyaya iri kwaishe una chaunodibhadhara rega nditangira notaura nyaya yangu ndoimwe nyaya ndandauya nayo futi nayo bcause uyu ndakatomona ine munhu tombomisa kusiyana kwenyu tione nyaya noti isatiri zvokuzotora nevatemani bhozi anoratidza kuti mukadzi wake ngachimuda spiri saka tikapaseya pakadara apa tiitire zvakanaka musi wa19 unyorese samoni auye pane murume wacho izvokuti titi muchato wapera titozopedza musi wa19 nhamba dzemapurisa ndandapiwa kuti kana zvanetsa tifonere bhozi akauya pamberi chirega kuchenjedza kapo ukafanira ipa information yako yakazara uri dhodhi uri munhu wofuti hakuna kufanira kupa information nei hazvitaurwe izvi bhozi uyu paakatsika kapo panoita kuti tidhauti kuti mwana ndiwoumere vakataura zvakange zvaita sei aiwa handati kumadhe kunyarirapo ndati kuti vazoti mapurisa kumadhe zvange zvamboita sei iye achida kumurambisa amaika nemwana wenyu asi iwo ungati iwo ndo hansi ndoronga uye achiti mwana haatende kuchipatara kubva musi watakataura uyewe vakazorongeiva ngatibhoti ari kubvunza varongei maererano nekudanana kwacho chaiko zvasina kumboita ati makapuwa nguva yekuti endai mbonofunga ndati mira unzwe akati uyu bit aibvunza kuti marongei nezvekuti mudzokerani kana kuti tendei mwana kuchipatara hapana chaanga akaputadza pese zvinewo semunhu usisa munecheta ukabva kuti ndarongei chiko chacho nekuchipatara kwemwana dai makamuona mwana wacho ndakatiauda tutaura nambuya vangu kuti vakandibloka izvi phone number ambuya vangu ndaida kuvaudza kuti mwana wenyu kunoaiwa ambuya nemukwasha hamusitaura nedirect tsvagai imwe channel yekusvika ndesandamutuka uyu idofoyu chicha unotuma mumunhu vakawanda vese avana komboni vari pavo otendera dzikomboni enda nditsvagirawo nyaya dzangu dzakadai kana unaanzwa vana tete vako vanhu vanoenda nanasekuru hanindozvaziva pachivanhu kwete kuti nditi halo ambuya vari mutoireti ndichitaura navo nyaya idzodzo hazvina hunhu bhozi foni haina basa kuti uri papika inongopinda chete kana mujeri inosvika kune kudaro munaya musi wa19 iwe mumira gonyoresa mukomana samoni rake riwepo tosakana musi wa19
ana mai mutacha muchasaina nacho musaina musi wa 19 toda kuavoida rufu vanhu vari kufa sekutamba wonzi vakamboenda kudarira hamurapi vakagwetei ndisaka makaona imwe nyaya ndakaramba ikabva kwamurifu ndakabva ndaona kuti ine rufii zvakasevhwa nemasevha iwofisa uyu akatova sevha achibva tamai chitombotamai kusvika nyaya yaenda kukoti kune dzimwe dzatisingaendi zvine izvi nokuti kana mumwe achida mumwe wake zvakanyanya tikangoisiya inde uyu achiza kuti punzai mba yangu ndouyu panoda kumboonekwa ipapo taura chokwadi ishe mama ndirwadzisa bhozi ndakaendesa mari yangu yakawanda ndiwanditumere taita ndagomani ani muzwa mari yaari kutaura yakawanda munomufuma akasvinura ari mumba mewayako ndikukutaurirai fanika vanopererwa so ava inyore kumuona ari mumba menyu toona timotengerwa papo saka mwanangu womira panze wozotipa zita tonyora tapedza dzikwazimbura zvinzwa imi miendai zvenyu to imi moya musi wa 19 pano aiwa mangwana chaiyo kuzvinzwa mangwana uendaenda kuchipatara mufungita sezera riri kuinoyo kana regai zvenyu mwana wanyashana ataure kana vanonzi vanotsvaga varume une mwana akadai wotsvaga varume isanzere iri nenyama yehuku yemarodrunner mwana akaita sondotsa ndiwana nguva yekutsvaga mumwe murume aiwa mangwana kuseniosaidzira kuchitiuyakarara mwana hama dzeuyu dziri pauyatomusaidzira mwana kuti chengainorapisa mwana uyu iyo meteni yakamhangara kana apauya anenge achaiona vakadzi kudenga ka mazvionaka mangwana shamari mwanangu muende mangwana kuseni muchibuda panze ibva mataura tiona napapi muchienda kuhospital kwazvinzwa andati panza apa ezvezvi panza apa akanga asina chetunia uchiripota pano munhu uyu haasi kuwanika vavari kunotaurira panze iunenge wakangomira zvako enda kuda kutaure mazwi ehukwangu nyaya iri kuitika kai kwauri usabva waitora sirias zvese zviri kuitika nemari dzese dzawakaendesa ikoko kwako hadzisi chinhu paupenyu hwako handitika zvese izvo zvaungafungidzire ndezvemangamanga iwe ingozachete kuti mukaparadzana neuyu haasi kupera kwenyika kana iyo mari yacho yawakabudisa iyoka haisiriyo yega ichauya nemumaoko mako ezvo pamwe pane musikana ari munoma ane mwana wake 1 ari kutoti murume ari kutambiswa uyu uchaekta